Aleluya. Tinokugamuchirai muzuva ranhasi tichiti amen. Muzuva ranhasi August 2021. Zita rangu ndinonzi Merenzi ana kutanga ndiri padzivarasekwa Citadel. Magwaro machine edu tichamawana kubva kuna Luke pa chapter 5 verse 17 kusvika pa 26. Ndichadzokororazve. Luke chapter 5 pa verse 17 kusvika pa 26. Pane dingindira rinoti Jesus is authority over our life. Jesus is authority over our life. Tichange tichiparidzirwa na Major V Chimukwanda. Thank you. Hallelujah. Ndokwasai mose muzita raShe kuti Jesu. Mangwanani ano ndoda kuti tende Mwari nokuda kwezuva ranhasi. Mwari ravatitendera kuti tisangane mukati menguva ino tichinyengetera pamwe chete pamwe nokugoverana isu ramwari. Ndoda kuti tisvike mukati menguva yekunyengetera zuva ranhasi kuti Mwari vagova mutungamiriri pakati pedu. Tinamate baba vedu vana masimba ose, tinokutendai mangwanani ano. Tinokutendai Mwari nokutimutsira kuupenyu. Tinokutendai Jehovha kunyange nekutichengeta, kunyange nekutipawo chipo choupenyu kurarama kwatiri kuita mukati menguva ino. Zviri kugona kana kungwara kwedu asi dziri nyasha dzenyu. Vaiwo nesu mukati mezuva rino vatiri kugoverana nevana venyu izwi renyu. Tinonyengetera muponisi makatendeka kuti mutaure kuupenyu hwedu kubva zvino baba kudzamana kusingaperi. Amen. Mangwana nani tichaverenga shoko raMwari kubva kuna Luka chapter 5 kubva pavhesi ya 17 kusvika pavhesi ya 26. Pane mazuva anoti Jesu unoporesa munhu wakafa mutezo. Nerimwe ramazuva iwayo vakanga achidzidzisa vafarisi navadzidzisi vomurayiro vakanga vagerepo vaibva kumisha yose yeGalaria neJudhea neJerusarema. Simba rase rokuporesa rakanga rinaye. Zvinotarira vamwe varume vakanga vakatakura munhu wakanga akafa mitezo ari panhoo vakatsvaka kupinda naye nokumuyisa pamberi pake. Zvino vakati vachishayiwa pavanga mupinza napo nokuda kwavazhinji, vakakwira pamusoro pemba vakamuburusira mukati menhoo yake napakati pamafuriro pamberi paJesu. Iye akati achiona kutenda kwavo akati, murume wakanganwira zvivi zvako. Vanyori navafarisii vakatanga kufunga vachiti, ndianiko uyu unotaura achimhura Mwari? Ndianiko ungakanganwira zvivi asi Mwari oga? Zvino Jesu zvaaiziva mifungo yavo akapindura akati kwavari, munofungeiko mumwoyo yenyu? Chinyiko chakareruka kuti wakanganirwa zvivi zvako kana kuti simuka ufambe? Asi kuti muzive kuti mwanakomana womunhu une simba panyika rokukanganira zvivi. Akati kuno wakafa mitezo, ndinoti kwauri, simuka utore nhoo yako uende kumba kwako. Akasimuka pakarepo pamberi pavo akatora chaakanga avete pamusoro pacho akaenda kumba kwake achirumbidza Mwari. Vakashamiswa vose vakarumbidza Mwari vakatya kwazvo vachiti, taona madambi nhasi. Mwari vorugare varopafadze izwi ravo. Mangwanani ano ndaitarira mukati mebhuku ya Luka yatiri kunzwa nyaya iyi ichipresentwa kwatiri mukati mezuva ranhasi kuti Luke ari kutaura kuti akanga ari a physician panguva yaakanga achifamba mukati meministry. Akanga ari muchiremba, akanga asiri mumwe wemaeyewitnesses vakafamba kana kuti vakaona Jesu. But paari kunocompila this gospel according to Luke, ari kushandisa masources akafanana nana Mark, akafanana na Matthew, akafanana na Q source, achiedza kuti abatanidze zvakanga zvataurwa nevakanga vafamba nevakanga vaona kana kuti nevakanga vari mawitnesses mukati menguva Jesu paakanga achishumira. Now tiri kuona Jesu mukati menyaya iyi ari kuuya neamiracle yaari kuuya achiratidza achiporesa murume wakanga akafa mutezo. Munana uyu uri kutiburitsira pachena kuti Jesu akanga ari Mwari, akanga ari panyika. He was God on earth kuburikidza nemiracle iyi. Now pandakanga ndichiverenga nyaya iyi pane zvinhu zvandakadzidza mukati kweupenyu zvandafunga kuti mukati mezuva ranhasi imimi
mukati mwedzimba tinogona kudzidza tinogona kubatsirika mukati mweupenyu hwedu chekutanga nyaya iyi inotidzidzisa kuti pane zvatinoita mukati mweupenyu zvatiri kuita mukati mwezuva ranhasi tinodzidza kuti is it good enough zvandiri kuita kungava kurarama ndiri mukati mwenyika kungava kunamata ndiri mukati mwemba yangu is it good enough rungava rutendo chairwo rwandiri kuratidza mukati mwezuva ranhasi is it good enough ingave commitment pabasa randiri kuita kunyange mukati memba kunyange mukati mekereke chaimo vamwe takapiwa maresponsibilities mukati mekereke tikapiwa mabasa tikapiwa utungamiriri tikapiwa usajeni kuti tibate mukati mekereke yamwari kuti dzimweni dzembuva mubvunzo uri kuuya mukati mezuva ranhasi uri kuti pamuri kuita basa renyu is it good enough effort yamuri kuisa mukati mebasa kana kuti mukati meutungamiriri hwamuinawo is it good enough ndaitarira varume vana vanouya neshamwari yavo mambo jesu anoti iye aona rutendo rwakanga rwuri muvarume ava anoti murume wakanganwirwa zvivi zvako varume vakanga vaine hama yavo yakanga yakafa mutezo yakanga isingagoni kufamba yakanga isingagoni kugara but nguva zhinji kana kuti nguva yake yese aipedza akavata nokuda kwokuti mitezo yake yakanga yakafa but anoita shamwari dzakanga dzizere nefaith dzakanga dzizere nerutendo rutendo rwokuti kana tikangoenda chete naye pamberi pajesu chimwe chinhu chinofanira kuitika mukati meupenyu hwake shamwari idzi dzinosimuka dzanzwa kuti jesu ari kufamba dzinosimuka dzoenda navo but nokuda kwokuti vanhu vazhinji vakanga vachitevera mwanakomana wamwari vachinzwa dzidziso vachiona kunenge minano yakanga ichiitwa vairwara vachiporeswa vakatadza kuti vasvike pana jesu but havasi kuperera ipapo vaona kuti handisi kugona kuti hatisi kugona kuti tisvike pana jesu vanotsvaka an opportunity mukana wokuti vawane kuti vamusvike pana jesu ndabva ndafunga ndikati pane imwe nguva pane murume unonzi zakeyo zakeyo akasanganawo ne the same challenge yekuti aida kuti aone jesu but nokuda kwokuti akanga akakomberedzwa nevanhu vazhinji haana kugona kuti asvike pana jesu but chechinoi pana zakeyo zakeyo anonokwira mumuti varume vari vana vanofunga kuti uyu munhu anofanira kuti aonekwe najesu uyu murume uyu anofanira kuti aporeswe najesu vanomutora voenda naye pamusoro pemba vanoenda naye pamusoro pemba ndaiverenga mamwe masosis nevamwe vanyori vanotaura kuti dzimba mazuva iwayo dzakanga dziri dzokuti waisvika woenda pamusoro waigona kunokwatanura marata kana kuti matavo zakanga aripo wobvisa woisa pasaidi woita zvaunoda kuita kana wapedza wodzosera pasina kana any expense yaunenge washandisa nao ndo zvavanoita vanonomuburitsira nepamusoro pemba nenhoo yaakanga akavatsira pairi pamberi pajesu anonosvomera jesu paari kuona munhu ari kuburuka ari panhoo anotarisa mudenga anoona paine varume vana vakanga vakabata mumwe vaviri kune rumwe rutivi vaviri kune rumwe rutivi ndopaanozotaura kuti murume wakanganwirwa zvivi zvako their faith was good enough kuti murume uyu asvike panguva yekuporeswa ndiri kuti inini mangwanani ano vana vamwari dai varume ava vakanga vari vamwe vakafanana nesu kana kuti vakafanana nemi kana kuti vakafanana neni dzimweni dzenguva pavakasvika pekuti akanga asii vasingagoni kumusvika pana jesu vaigona kungomuudza kuti shamwari waona kuti tazama nekwatinogona kuti murume anonzi jesu uyu haasi kusvikika pamberi pake murume anonzi jesu tatadza kuti usvike pamberi pako ndofunga uri kungonzwa nekuona zhohozhoho iri pano vati varume ava vanotsvaka nepese pavanogona vanoisa an extra effort kuti vavarire nechinangwa chavo chinzi kuti vamusvike pana jesu ndakabva ndafunga mumwe mwanakomana akanga aine mai vake vakanga vachirwara anoshaya mari yekuti avaendese kuna chiremba kuti vandoitwa operation yaiva inofanira kuitwa anofonera shamwari yake
kuti shaman na mari kwere kuti so mari inoita $1,000 kuti ndigone kurapisa mai vangu. Shamwari inoti shamwari ndichakufonera pandiri pakabatikana. Kubva mangwanani akanga akamirira kouya aibva kune shamwari yake, asi shamwari haina kumufonera kusvika zuva rese rivire. Anobuda muchipatara azere ne frustration, azere nokurwadziwa kuti shamwari yangu yanga yandipuwa kuti inogona kundibatsira, inogona kundibetsera padambudziko randina yatadza kundibetsera. But paanodzokera kuchipatara, anosvika kuchipatara pabhedhi pamai vake paine mishonga yakanga iripo. Mai vake vatobva kutheatre, anoshamiswa nazvo. Munhu waanobvunza dzichire dzinesi akanga arimo kuti zvaitika sei. Zvikanzi shamwari yako yauya ikabhadhara mari yese ikanotenga mushonga. Anotanga kuchema. Shamwari yake inozopinda muchipatara ndomuona arimo. Ikoti shamwari, ndanga ndichikutsvaga zuva rese, kosewo foni yako yanga isiri kuita. Zvikanzi ndatengesa foni yangu kuti ndirapise mai. What an effort iri kuitwa neshamwari yake. Iye foni yake haana kumbozvifunga kuti ndinogona kutengesa foni yangu, ndinogona kutengesa mbatya, ndinogona kutengesa chii kuti ndigone kurapisa mai. But shamwari yake iri kuita an extra effort kuti amai vagone kurapiswa. Ndiri kuti mukati mezuva ranhasi, vana vamwari, pane dzimwe nguva dzatakazorora tiri mukati medzimba, zvinhu zvataida kuti dziite zvikasafamba chikonzero inyaya yekuti hatina kugona kuisa an extra effort mukati meupenyu hwedu. Whatever zvatikuita mukati mezuva ranhasi, mubvunzo uri kuti iwo, is it good enough? Vamwe takaita give up mukati meupenyu hwedu, chikonzero dzimweni dzenguva takarasiswa mukati memy first relationship. Ndakarasiswa nemukomana aida kundiroora, ndakarasiswa nemusikana wandaida kuroora, ndikapedzisira ndaita give up mukati meupenyu. But ndiri kuti in that relationship, kunyange mukati meramangwana racho, after that relationship, what effort yawakaisa mukati meupenyu wako? Is it good enough? Musati maita give up mukati meupenyu hwako, zvinhu zvakaoma, hwoku zvinhu hazvisi kufamba. But musati maita give up, chimboisa an extra effort. William Booth muvambi wehwo neruponeso abva mukutenderera mukati meguta anosangana nemwanakomana wake. Anoti, Brahman, uri kuziva here kuti kune vanhu vari kurara pasi pemabridge vasina zvokufuka? Uri kuziva here kuti kune vakomana nevasikana vari kurara mumastreet vasina zvokudya? Brahman anoti, hongu baba, zvikanzi waitei? Brahmo, do something. Ndiri kuti mangwanani ano vana baba vana mai mukati meupenyu, mukati mekurarama, ngatiisei chimwe chinhu mukati meupenyu hwedu. Ngatiitewo an effort yekuti kana Mwari vakatarira vanoona kuzvechokwadi, mwana wangu aisawo effort. Ungava kuchikoro chaiko, vamwe patakasira ndipapa, hapana kana effort yandipita mukati mezuva ranhasi. Mungava mumba chaimo, vamwe patakagara ndipapo, hapana kana effort yandikuita mukati meupenyu hwangu. Dai Mwari ugare vachibatsira, vachiitira zvakanaka mukati mezuva ranhasi. Chechipiri, nyaya iyi chairi kutidzidzisa, iri kutidzidzisa kuti Jesu anoadresa pane mudzi wedambudziko rangu. Jesu anoadresa pane mudzi wedambudziko rangu. Mambo Jesu pavari kuona murume achiuya achiburutswa ari panhoo, vakaona kuti ari kurwara. But havana kutanga kuadresa nyaya yekurwara first. Chii chavari kuita? Vari kuadresa the spiritual need yakanga iri pamurume uyu. Chii chaidiwa nemurume uyu? Murume uyu waidiwa kuregererwa pazvivi zvaakanga atadzira Mwari. Murume uyu aifanira kuti atanga aregererwa pazvivi zvaakanga akanganisira kunenge pamberi paMwari. Hongu akanga aine physical need yokuporeswa kubva pakurwara
kukufa mtesu. But Jesu alikutaka kuaddressa the physical need first. Pane dzimwe nguva mukati mweupenyu tinogona kusunga kuti my greatest need nas ndeye mari. Tinogona kufunga kuti my greatest need nas ndeye kuti ndiporeswe kana kuti tiporeswe pane zviri kutirwadza kana kuti pazvirwere zviri matiri. Tinogona kufunga kuti maybe my greatest need nas ndeye kuti ndiwane shamwari. But Jesus, manu tibatsira kuti to focus on the real issues of life. The need for forgiveness. The need to have a transformed heart. The need yokuchaka kuna emwari mukati mweupenyu hwedu. That's the spiritual need first. Inofanira kuita ngeadreswa mukati mweupenyu hwedu. Munoona vana vamwari mukati mekurarama. Tinorarama tiri mukati memarealms maviri. The spiritual realm ne the physical realm. But kana zviri muspiritual realm zvisati zvagadziriswa zviri muphysical hazvigoni kufatira. Dzimweni dzenguva urombo hwatinawo hurikufanira kutanga hwagadziriswa muspiritual realm kutanga. Zvozvo manifesta in the physical realm taakuzviona. Dai mari vatibatsira vatiitira zvakanaka. Mambo Jesu mukati menyaya iyi iri kutiratidza kuti yes authority over our life. Vane simba pamusoro peupenyu hwedu. Jesu paari kutaura zveforgiveness pane shasha dzakanga dziripo dati vari vanhu vazhinji vakanga vauya. Vamwe vakanga vauya kuzonzwa achiparidza. Vamwe vakanga vauya kuzonzwa dzidziso. Vamwe vakanga vauya kuzotsvaka munana. Vamwe vakanga vauya kuti vazoona kuti zvechokwadi ari kutaura nezvei. Vati pane vamwe vakanga vauya only kuti vazomukritisaiza. Pavari kunzwa achitaura zvokuti murume wakanganura zvivi vanotanga kufunga mumwoyo mavo vachiti uyu ndianiko unotaura achigura Mwari. Kwavari havasi kuziva kuti Jesu akanga ari Mwari pachake. Nokuti kunyange muhonde riponeso in our doctrine inotaura kuti mambo Jesu vakanga vari Mwari chaiye uye vakanga vari munhu chaiye wechokwadi. Nokuti mavari makanga muine zvinhu zviviri. Makanga muine the divine kunyange mukati meupenyu hwavo. Makanga muine the divine nature yakanga iri mavari ne the human nature yakanga iri mavari. Ava varume ava havana kuzviziva. Havasi kumutora samwari. But iye anoda kudemonstrata that power. Anoda kudemonstrata that authority. Kuti vazive kuti ndiri Mwari. Kana ndichitaura nyaya kumurwa handingagoni kuzvimura nekuti ndichimura Mwari. Ndiri Mwari wacho. He wanted to show that he had power not only to heal but also to forgive. Chikonzero. He was God himself on earth. Mukati mweupenyu vana baba vana mai, we need to allow Jesus to address on the root causes of our challenges. We need to give Jesus time and space to address on the root causes of all our problems. Mukati menyika yanhasi muZimbabwe tine pane mudzi wedambudziko. Chasaka kuti nyika yedu nhasi tirambe takabata. Chasaka nyika yedu nhasi tichinhu zvirambe zvakamira. There is a root cause irikufanira kuadreswa naJesu mukati meupenyu hwedu. But iri kuda kuti imimi neni nhasi tivatendere Mwari, tivatendere mambo Jesu vauye vazoadresa on that situation. Pane mudzi iwoyo wedambudziko redu atitendere Mwari kuti vagadzirise our spiritual needs mukati meupenyu hwedu. Healing yatiri kuda, the financial breakthrough yatiri kuda, even our marriages. Ndaachifunga ndikati murume uyu hazvaireva kuti akanga asina hama, hazvaireva kuti akanga asina mhuri dzimweni dzenguva. We are not told. But nyaya iripo ndeyekuti pari kuratidzwa varume vari kuzara vazere nefaith, vanodemonstrata their faith kuti vanosvika pana Jesu agoadresa dambudziko rakanga riri pavari.
Pandaira wanyai nchinjira shukura mani. Mambo Jesu wakanga nura murumumu. Wano zumuza kuti simuka utakure nuya. Baibu shukura mani na farati pakare po murumu waka chakura icho cha hatanga amete pachini. Demonstrating the authority. Yakanga iri mavari mamu Jesu. Yai, chechitatu chayandaka dzidza. Necho kuti Jesu, vane simba, kana kuti vane authority, pamsoro penika yose. Vadzidzi vaina Jesu vari mugwa. Kutura simuka. Vadzidzi vanotanga kuchema. Vakuti tenzi tofa tiponisei. Pavanoenda kunomutsa Jesu. Jesu anomuka. Obva ati kugungwa. Dzikama. Dutu richibva ranyarara. Gungwa richibva radzikama pakarepo. Vadzidzi vamwe chete vavo vambochema kuna Jesu. Vakati tenzi tofa tiponisei. Vanotanga kubvunzana kuti who is this man? Wokuti even nature inomuterera. Ndirikuti mangwana ndiano vana baba vana mai vakomana ndevasikana tinaye murume anonzi Jesu anoteererwa kunyange nenecha akateererwa nekuti akateererwa kunyange nezvirwere zvakasiyana siyana akateererwa kunyange nemweya yakaipa yakasiyana siyana akateererwa nemhepo akateerwa nemvura. That same Jesus kana tikamuinvita mukati memba yedu muzuva ranhasi masituations asina kumira zvakanaka anogona kumagadzirisa zvinhu zvisina kumira zvakanaka anogona kuzvigadzirisa. Dai Mwari wenyasha vatibatsira. Jesu vane simba. Jesu vane authority pamusoro penyika ino. Whatever sickness kutaura kuno kwatikuita tine vamwe vari mukati mezvipatara vakatodiagnoziswa nana chiremba vakati ichi chirwere ichi munhu atigone kuchibatsira zvakuda kuti mibhukire ndege muende kunana India. But ndiri kuti tina Jesu anoteererwa nenecha, anoteererwa nemhepo, anoteererwa nemvura, anoteererwa kunyange nemweya yose yakaipa anogona kuadresa that situation. Tinavo vanasikana nhasi vakakanda mapfuko pasi panyaya yemadhiresheji. Mumwe akati handichada kumbonzwa chinonzi mukomana pamberi pangu. Tinavo vanakomana nhasi vakaita give up panyaya yemadhiresheji. Maybe dzimwani dzenguva nokuti akaita madhiresheji akawanda achirasiswa. Nhasi haadi kunzwa nechinonzi relationship. Ndirikuti just invite Jesus into your open wako. Anogona kushandura situation yakadaro ikava situation yakanaka. Patiri kusvika mukati munguva yekupedzisa muzuva ranhasi ndataura pamusoro pekuti zvatiri kuita muupenyu effort yandiri kuisa muzuva ranhasi is it good enough? Faith yandiri kuratidza pandiri kumuka mangwanani ega ega ndichinamata ndichitaura namwari dzimwe dzenguva ndiri mukati memba yangu yandiri kudemonstrata. That faith yandiri kudemonstrata is it good enough? Nokuti Bhaibheri shoko ramwari rinobva rataura richiti according to the measure of your faith it shall be done. Maringe nepamakatenda nawo ndataura ndikati Jesu vana adresa pane mudzi wedambudziko rino. That is a effort yekuuya kwavanhu Jesu vacho. Hongu tiri mulockdown hatisi kugona kuuya kuchechi kuti ngoitewo effort amai muri mega mugodawa nhasi ndauya kuti ndimboswera ndichinamata ndiri munhu wamwari imboitewo effort amai. Pavana vengi vavo vamakati auya ndichakugona nezvake ndaneta I'm sick and tired noupenyu hwake ngaachiita zvaanoda imboitewo effort. Pakupedzisira ndataura ndikati Jesus is authority on earth. He has authority to forgive sins. He has authority even to
every ailment, every sickness. He will pass by. Even the man who is at Mangona, who is ready to accept man's work, Mambo Jesu and his Simba, from so much. Let me get doubt at this point. That's why Varuma are very full. Varuma is Samaria, we will find out what is. We've got faith. You could get that kind of night, a body, as a tourist. We are getting this on us. More of a cat member. In that book for Yipi, Ramakata Samana. In situation Yipi, Yabusha is a zoro, got no pain when Yamakata Samana. Mambo Jesus, I'm going to pick that. I'm going to go to the Kumbere Captain Chimwana. Whatever some negative and you paid Samsung and Uma. Pagupet sira, mariba kutropa fadi, lumuti trasha. Amen. Amen. Ati peichi poche kuombera kubva kuna Meja Vedu V Chimukwanda. Tuda kutenda kunyangwe neshoko rakarange riri pamberi pedu ratavana tichagogovera kunyangwe na Meja Vedu. Kunyangwe nekwatiri ikoko. Tongoramba tichingokudza Mwari tichingonamata kunyange zvakaoma tiri munguva yeCOVID-19 kudai tisingakwanisi kunyange kufamba kubva mudzimba dzedu tichiya mukati mekereke asi nekwatiri kovo nemaonline tinongokwanisawo kungosubscribe tichiverenga tichinzwawo mharidzo tinge tichiparidzirwawo naMeja Vedu kuti tirambe tichinamata tichikudza Mwari nekuti nyika yatiri nenguva yatiri kurarama haina kumira zvakanaka uye don't forget to like us,
on our Facebook page, Dzivarasekwa Citadel. Thank you.